ndonzi Ernest Nzanenama. Okay. Wakadini? Mbakudana. Muri nyakakura seiba? Muri yangu ndine vana 3. Mukomana muungane 20 years, musikana ne 17, mudika ne 12 years. Saka mudikwa zvendiyarikuva. Okay. Mudika ne 12? Ne 17 years. 17 pakati. Okay. Zvakatanga sei kuti titi nasumu mwana anoda kuti? Matangira zvakaita akangotanga achingoti mabayo saka taenda kumwe chingoti mabayo kumutengera mapilizi okumbodzikama. But after 3 weeks, 4 weeks, patanga dumbo kusvimba. Saka tangoti pamunhu zvechivanhu ndezvechii vatambotira kuendo ikoko. Vatazoona kuti vamwe vazoti vaenda kuchipatara nemwana kuti akasaenda kuchipatara vatamusangana nematest akataurwa achii. Vakati chii? Pamatest akatorwa vakati mudumbu anogona aita bundu. Saka bundu azozana kuti riri kubva nekuchibereko here kana kuti nekuzai. Saka ndozvada kutora kuti vatesti, saka vati titorwe scan. Asi kugara kwese aimboita matambudziko here semwana musikana? Matambudziko anga asina kuti tauriro here. Even mama anga asina wadzi nawo? Aiwa, anga asina. Okay. Saka izvezvi vana chiremba vaita mamatest amiso. Chakudiwa chii? Chakunyanya kutemerwa kuti chiitwe scan yacho, handinotoziva kuti tinodambudziko totangira tiri pano. Ndoda kunzwa urongwa hwemusembo ikozvino tozoti kuzvipatara munodiwa mari dzakasiyana-siyana. Zvakamira sei panhau dzemari? Panhau dzemari mafambiro atamboita kumashure ngetinayo yacho yakupera. Pane mota dzataitakura nekuenda kuchipatara nematest macho akatorwa tinge pasvika kuma 260. Saka iye kubhadhara tiende kupenzi vamwe vari kuti 160 asi sati taendeko tinocheka. Saka tokuti vaenda tocheka tiziva kuti imari vanobatsirika vana chibatsirika. Kuzoti kana pachinge paita dambudziko rakadai semhuri sevanhu vatema tinombofamba-famba kutongounzwawo kungava kumachechi tinzoti dambudziko remwana kana ari mabaya anozosvimisa zvakare kumberi zvinofamba sei. Vachimambofambawo here sevabereki? Zvotikati kuti paakatanga kuti mabayo takambofamba. Saka muzati mukufamba munotaura zvakasiyana-siyana. Manga chitakaroiwa, mwana chakadyiswa. Saka patazoona takamba achiteedzera izvozvo toona kutouraya mwana. Zvino takaenda kunana chiremba. Pazosvika pastage yatarenasi. Saka pano here zvamuribvunda nazvo pamafambawo? Patafamba pazvati mwana toona kuti takatoita mistake yatakaita tamuenda kuchipatara pamwe tatati pastage yekuti mwana dai araiti. Zvane nguva yakareba sei? Tomoti pane mwedzi nesvondo. Saka ari kukanganisika zvakadii takatarisa kurwadza kwaari kuita kuzoti vamwe vanenge vaine matambudziko akadai vanogona kuti haachadyi chakati kana kuti haachakwanisi kuenda kutoireti zvakanaka. Iye ndiapo matambudziko akusangana nawo kubvudza nedambudziko iri? Kurwadza ari kurwadziwa nedzimwe nguva hatorara achingoti masaidi angu akurwadza. Kutya kwacho akangotyiwa kana musi wa3 kana kuita mbatila kuita ndakanyanya kunotyisa nobva arinorwadziwa nedumbu. Tozoti kana musvike mawirwa nenhamo kana kuti nedambudziko kudai hama dzinotaramuka murikubatana zvakadii nehama? Aiwa, vamwe tikubatiranawo navo munhu anenge awano aiunzawo. Saka iko zvino way forward yakamira sei? Way forward yatangochemera kuti kusisikano dai zvafamba iko kuti madhokotera oziva kuti vanotangira pati pachirwere chacho kuti ndo yakudiwa. Saka kumusha hapana akabvoita dambudziko rakadai? Hapana. Saka zvamuri kukumbira imimi munhu reZimbabwe takatasana dambudziko rakadai zvakamira sei? Tomukumbira kumhuri yeZimbabwe vanenge vanatibatsire kuti kunopora kuti tiende kusisikani yacho nezvimwe zvichazodiwa pamberi madhokita acho kana kuitwa operation oitwa kuti upenyu hwake uite zvakanaka. Kutyora ngachiendera? Abanga kusaenda.
vavatanga dambudziko anga form 4 3 form 4 akutonyora zvino aiwa pangasina kundiregister. okay ndidambudziko irori rinoti aiwa keti ngozvaniko handizivi kana mune mashoko aminawo takatarisana nezvamunoda ndodzarambira muchiti makuronera mukwanisa kubatsira kuti paitikusikani yacho yaitanga titione kuti zviri kufunga sei. Saka hapana here tingative machechi vanogona kuti aiwa indogona kubatsira dambudziko iri muchiti vakaona kuti matambisa nguva. Hapana here vanogona kuti aiwa isusu tinokwanisa kutora dambudziko iri zvida ndiwo machechi ndana papa mafayafaya kana ndana sekuru nanamburoita zvechivanhu kana ndana madzimama. aiwa isu tingochemera ngoti chero kubatsirwa ringova nguva kuti mwana abatsirike chete kuti mwana ararame. Tinotenda baba nekuuya kwenyu uye tine chivimbo chekuti tichaitawo zvatinokwanisa kuti mwana awanirwe kuti chingava chii chiri kuitika paari. Hatinotenda. Hamusani hamunambomubvunzwa here vana vamazuva ana matuke hamunambomubvunzisisa here kuti hauna chawakatoro chemunhu here? Takambotraya kuti dai akatora chemunhu nemarwadziro acho akaitwa yakataura kuti marwadziro acho dai akataura dai akatora munhu wese akambobvunza kuti pachawakatora here tinori haana. Aiwa zvinoitika tine chivimbo chekuti anopora tichaonawo zvatingakwanise kuita kuti vanhu vezimbabwe vakateerera kudai tichaona kuti ndevapa vanokwanisa kukubatsira ivo takatarisanisikana vataurai kana kune vechivanhu zvakare kana kune machechi vanogona kuti aiwa dambudziko iri tinokwanisa kuripedza tinge chinokuzivisai zvakare. Ndizive kana muine nhamba dzamunoti dzinodza ndoshandisa zvichida dzineko keshi kuitira kana kune vanoda kubatsirai kana kuti vanoda kukufonerai vachikuudzaiwo kuti koitwa sei mobatsirwa sei vanokubatai kana madzipi 0773 832 758 0773 832 758 Ernest Mzanena. Aiwa tinotenda baba maita basa. Tinotendawo nemi. Tenda.
Hey!
Papano nai. It's nice to be here. It's nice to be here. It's nice to be here. Tasu. Wani. Apana 7 kana 4 matasu. 0. Kune 1. Chimutasu. 0. Tasu. 1. Watu kana kwerewe. Fala manduwe pakati wanaiba babano. Kusora nekurutsa kurutsa mukurara manai. Kana chijawo chirutsa kuti tukurara mazuva ari ndase. Kana chijawo chifufutiriwa. Kwakurwadziwa kawo. Zinotenda mwana wene moyo unorudo pano vari kudzokera vapora nai. Ndoke kana waye moyo uri papi? Pano asa kwaye nekabhati kana ndikathinga ndikadhati. Kabati kathinga ndokachi? Ande kachi? Kana katauti. Ayo watangisa ega. Ukana ndikathinga ndikabhati. Ukana ndikachi? Kabati. Apana kugona. Kabati kathinga ndikabhati. Ndikathinga ndikabhati. How it say? How it say? Zvafana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukada kutumira mari kwandiri tanga maita video call. Ona nai mapanda ya Mwari mwana komana Mwari hana kusika mapanda akafanana. Akandosiyana. Izvo nai. Saka kusiyana wozo ndokusiyana kumakore nokurara manai. Asi chimwe chine nguva chipana nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai. Asika ungadzure nguva isati yaita sei. Ndopata kuti mhanya kuna tate gurani. Usika tate guta soka mira kuti aiwaka. Zvinoyangana zvingai usiku. Tate guta sononzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku. Masikata kazi zvinovharwa mugedhi ndaiwa mira kunze koko amusitendere kupinda muno. Mumwe munhu anouya panapa achirwara pakuduka pakupo ngopinda pagedhi mira kuti fifetera mhepo. Ndizvo rini? Ndakutaura chikwedu ani ndizvo rini? Handizvo here? Ichobadika. Anosvera peno. Azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani. Anenge kuti sekurini haiwa miri inenge yakuti feel comfortable. Ndakutonzwa zviri nani. Amene chero mazvinda kuti zvinove comfortable. Chero mazvinda rika. Anosvika kuseri kwazongopedzera kwazvo zvake zvenza dani. Zvatohaita ndirika. Kudai kuti nguva yako inenge yakwana kuti usunungurwa. Akusotanga nematangafamba pana panhasika. Aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita. Ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatseka nepamabasa nepamabva. Vamwe kurombesa nokuromba nekuda umwe nekusada nai. Asi tate Brutaso unoti inini vazukuru vangu pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai. Kusunungurwa zvitingi nezvidhingi nezvitokoroshi. Handika zvamakabana mega. Siku but unenge wakudzwa use kuti iwe ukaenda kwakati ukapiwa nanhi ngata ukazodaiso kati baba kwaenda kwakusira ndizvo nai. Vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa sekuri papo ndibatsirei. Shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungure nai. Vamwe varikuda sei? Vari kusunungurwa. Mukaya muri uyadzokera ona kathinga ringi kana uya akarara. Ukaenda nako iwe ramba wakanyarara ipapo. Ndikati rusha mese tairusha. Aisi msukuru. Unobva kupi? Kuti? Kuseri kweairport ndokwaunogara? Kumanyami. Yo iya isikare yako kwanosviba kani? Uri mutema kani? Mukumuona munhu? Haasi mbhunuba. Mutema. Ndandokukudzaika. Mutema. Pikicha yacho wemutema unayo? Zvakaoma, zvakanyanya zvairema. Bari muratidza. Uri kumuona munhu? Mukumuona ndiye kapo? Uyu mamona?
ndiwe wamukona akararapa zvine nguva yakareba sei zvimukwete July last year. Sapesa kwa ngosara wanza tasho. Oh. Aiwa zinakuipa. Mama kasama dzedze matare. Ndo waya sekuru wakafona ndiri panapa. Ndo pandapanda kupa ifoni. Mudzimai wacho ndiyakafona ndvatsanangura ndava ndati handingasvikwanisi. Maita rombo rakanaka ndiri pani patete pacho. Ndo pandakakupa ifoni paya kuti ndizive. Hazvina kuipa. Ndoda kumupa mushonga mahara. Ndaiti pamwe waisa mandadati vadzorera. Kutenda kwako kwaita kuna sekuru tashu ende wapona. Amen. Unofamba wega unofamba? But next week guys, nasi date 30. Ndoda kumupa 6 days. Afanodzoka panapa zvasiyana. Munolinga. Afanodzoka panapa zvasiyana ndiri. Hazvina mozvo. Zvinorwadza zvinoshungurudza. Kuve nepanyika. Kuroiwawo abi yangu we. Kuita sei? Kuroiwawo. Akazvarwa neganda rake zvakanaka kuona pave mani. Ai mai wakai. Hazvina kuipa ndichamusunungura naika. Ndichadisana tomutanga basa rese chitanga kuti apiwa mushonga chakudza mukomana kusero. Amugadzire mushonga modopiwa moteka ira naika. Marinzo apwere wangu. Ndatenda. Bye bye.